vamwe vanomuti our president, vamwe vanomuti opposition leader, vamwe vanomuti mutengesi, but Chamisa wataura. So mure Zimbabwe taona even isusu taposta a video titaura tichiti mazimbabweans ajambuka. In that video we also showed you Douglas Cotat, mwana waDavid Cotat, achiatakwa nevanhu vakamubira foni, vakamubira maglazi ake chichichi zvikadii vakazvanyangadza. So Chamisa is saying something about that directly, saying something about that. Chinzwa zvichitaurwa naChamisa right now. Hanzi, this is unacceptable. Zimbabwe has bigger and deeper problem. There's a bigger and deeper problem. Violence is an abomination. Why is this being allowed? Fellow citizens, this marks the beginning of a new struggle. Enough is enough. This must bring all of us who believe in a free, open, and peaceful Zimbabwe together. Hashtag one people. Mune Zimbabwe ari kuti isusu tanga tichifunga kuti tiri kustruggle, but pane struggle itsva yatiri kuda. New struggle yekuti ichatibatanidza tose maZimbabweans anoda free, open, and peaceful Zimbabwe kuti vachiuya pamwe chete. So right now Chamisa in this statement mukutozvinzwa mune Zimbabwe, he is calling on everybody who is actually opposing kurohwa kwevanhu, violence, and who is actually opposing Mnangagwa and his faction. Because when we talk of all these things are being done by vanhu vari kusapota kuti president Mnangagwa arambe ari president kusvika 2030, who are Mnangagwa's faction. Because we already know inside ZANU-PF there is a lot of people, maybe it's actually the majority, vasingadichi constitutional amendment bill number 3 anditi. So leader wavo zvinongofungigwa is definitely Chiwenga, because Chiwenga have also had a very loud silence when it comes to ED 2030. Chiwenga has never talked about ED 2030. When he talks about 2030, he's always talking about the vision of the nation. He has said 2030 haisi vision yemunhu, 2030 is vision ye government, 2030 is vision ye ZANU-PF. So anybody can carry on that vision and bring it to life. So mune Zimbabwe regai tinzwe kuti maZimbabweans ari kuti chii also under this issued statement naChamisa. Hanzi chii maZimbabweans ari kuti chii about this issue. Hanzi Wesley Silent ari kuti this truly is unacceptable. Why does ZANU-PF think this country is theirs and theirs alone? All that behavior for Bronclear, Bronco, and Tumra. Vachisvika kumba havana kana upfu chaiwo, yet they allow politicians to use them like that. Mune Zimbabwe, what do you think, man? Mfana uyu Mfana Douglas Cotat, Mfana is a human rights lawyer. Boys, nemchinetsana nichikonetu apana uri siyanani apana vataure zvakuda kutaura and it is and it. But I'm very happy that if you look even in that video, there is a lot of people vangati musamurove vanga vachimhanya vachishedza vachiswera no don't beat him, musamurove vanhu vachishedzera. Otherwise kana kwakutinzi vanhu ivava havana kushedzera kudaroka mafesi anga achirova mupana yachimudhonza zvamaona imbavhidhio vangadai vatomurova vasingambobviri, but vanhu vachema no musamurove handiti zvirova kuti maZimbabweans pachavo at core haasi violent. Pane vari kungounza violence, and vanounza violence mostly ndevavo vanenge vachibenefita financially, vari kutobhadhagwa straight, ndo vanenge vari willing to take it that far. So Mauvin Gujganga ari kuti hanzi absolutely unacceptable at all, Comrade President Nelson Chamisa. We strongly condemn violence against innocent citizens. And hanzi na Che Ernest, you were correct after all, President. There is absolutely no constitution to protect. It is captured and being raped with so much impunity by ED and his hooligans. Zimbabweans, we need to wake up. We are being used to legitimize nonsense. Chakamwira kudhaka chinhu ichi. So mune Zimbabwe muri kuzvinzwa imwe kuti uyo ari kuti Chamisa anga right pakati muZimbabwe yamuri kutaura imwe constitution yamuchitoda kudefenda constitution ndeipi? Mune Zimbabwe muri kunzwa zvichiitika here, because chiri kuitika ndikudaisa ndiro Chamisa muna 2018 according to him votes, the voting system haina kuitwa according to the law, haina kuitwa according to the constitution. Zvichira kuti
constitution according to Chamisa was suspended back then. ZANU-PF yakatanga kuita zvemusoro wayo according to Nelson Chamisa ndo pakasuspendwa. 2023 vakapinda kuma-election, it was disputed again. Chamisa akapedzisira hana kuti kana kukoti wakasiyana nazvo because wakatoti zvose izvi zviri under influence zvakadhakwa zvose izvi. Anditi so iko zvino paro pari kubudikira achiti vada kuchinja constitution ka Chamisa ari kutoshamisika kana vanhu vachibudikira achiti aiwa ngaiti izvozvo ngaiti izvozvo ari yamuri kutaura constitution ndeipi constitution iri muZimbabwe ndo zviri kutaurwa nemunhu kuti mamuri right. Anditi hanzi naShamase IH opposition members should stop this violence thing of theirs. Zimbabwe is a peaceful country. We say no to violence. Nelson Chamisa and Professor Maduk warn your people. Hanzi opposition members should stop this violence thing. Hanzi vanhu veopposition ndivo vari kuita violence. Ndishamaso yarutaura. Hanzi ndo vari kuita violence against vamwe vanhu veopposition because hazvimake sense kuti vanhu veopposition vaite violence against vanhu veopposition. Tose toziva kuti David Cote ati munhu weopposition mwana wake unomutevera, so uyu anenge munhu weZANU-PF ari kufungira kuti vanhu veopposition vari kuita violence, but vanhu veopposition vangazoita violence against vanhu veopposition sei? Kana mugawe kwaitungwarira chadambugwa ndo pamunofanirwa kuziva kuti vanhu veopposition vatanga zvinhu zvina basa kana kuti vakooparata sevanhu veZANU-PF, but pasina zvizvozvo. So handei tikuda peace. Hanzi naAmarisa at Nelson Chamisa, SABC, BBC, Musimaiman, Judas Malema, ZBC, Dimnangagwa. They torture anyone opposing their evil bill. Ruling party sending thugs to torture anyone white and to torture anyone opposing the bill. Zimbabwe was better under Mugabe than Emerson. All right. Zimbabwe. This is a big debate. Actually, Zimbabwe was actually better than it is right now. Katita was human rights during Mugabe zvazviri nani than zvazviri, but I think it's the same thing. And this is what say. I just think this is the exact same thing. Anongori zvinhu zvimwe chete. And hanzi na Mugandane Jays Nyanden. Hanzi, I'm sure you remember this. This was a Changira. So apa. All right, I. Regarding Dombere. Hanzi na praise Chukururama. Absolutely, President. This shows how far the rot has gone. No nation can survive on fear and disappearances. This violence and this is unacceptable. We the citizens say no to violence. Varikuramba violence, maZimbabweans muruwanzwa. Hanzi na TKT 1 Tidza. Boys regulars for mazita one. Hanzi, Nelson, what are you doing at home while the national is at crossroads? Has ED done something to you? Uyu ndo umwe ari kudhauta neuzona asiri kumunzwisisa ari kubvunza kuti uri kuita chii kumba while the nation is at crossroads. And so comrade Nelson Chamisa, pindurai mukomana moita something zvari kukumbira kuti muita. Hanzi na Dr. Rush, Zimbabwe belongs to all of us. Hashtag no to 2030. Tinzwe iwo mambo. Wachema. Zimbabwe, muri kuzvinzwira imimi zviri kuitika. Muri kuona nyaya dzacho. Ndo mamiriro adzakaita right now. So tichasira pana muri Zimbabwe. We are happy to have you muchinzwa politics, so make sure you stay here. Kakuda unzwa ma-updates ese akakosha, hapana update ya unosarira. So thank you for watching.